Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu. Atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Asi makavigawo chitupa changu. Inini pari zvino mukomanashi ndiri kuraramawo ndiri kunyika yevatorwa. But ndine family secret iyo yandiri kuda kuti ndinge ndichizotaura ende ndiri kuzotsvakawo advice. Mukoma zvakaitika mumhuri medu ndezvekudai. Amai vangu ndingangoti vabereki vangu vanhu vaya vaifarira kuchengeta nherera. Amai vangu dzimwe nguva vaikwanisa kungoti kana vakabuda vaibva vazodzoka vaine kana mastreet kid maviri kana kuti matatu. Amai vaizoti kana vauya nemastreet kids iwawo, mastreet kid aya aizoti kana ageza kana kudya, then amai vaizovapa zvekupfeka. Dzimwe nguva kana vaine mari, amai vaibva vavapa mari kuti vange vachienda. Pamba pedu patakakura isusu paigara pachingosvika vana vakasiyana-siyana. Amai vangu munhu aiva nemoyo uya wekuti vaisada kuona vanhu vachitambura. Then pane umwe musikana uyo akazouya pamba pedu. At that time I was somewhere around 18 years. Saka nyaya yacho ndichiri kunyatsokuirangarira kuti chii chakazoitika. Iye musikana uyu achiuya pamba pedu ainge achitongotsvakawo chikafu nepekurara because akangotanga kungonoka pagedhi pedu huri usiku. Hanzvadzi yangu payakabuda achienda kunotarisa kuti ndiani ainge achinoka kugedhi, hanzvadzi yangu ndo payakazodzoka ichitaura iyo kuti pane munhu ainge ari kugedhi achitsvaka pekurara. Musikana uya paakazopinda pamba ndo paakazotanga kutaura nyaya yake achiti iye ainge ari nherera. Saka paainge akabva kumusha achiti ari kuuyawo kuHarare kuzotsvakawo basa, ndipo paainge akaudzwa kuti kana ukafamba wakadai kana ukasvika pamba panonzi pavanhingi, kana ukaona amai vepo vanokwanisa kuzokubatsira. Saka ainge achitsvakawo rubatsiro kubva kuna amai vangu. Takabva isuwo sevanhu vainge vatojaira takabva tatora musikana uya ndokubva taenda naye kuBoy Sky. Saka kuBoy Sky uku kwainge kuchigara garden boy, then kwaiva neimwe room iyo yainge ichigara isina munhu. Kazhinji amai vaiti kana pamba pedu pakasvika munhu anenge achida kubatsirwa, mumba imomo ndo mainge muchizorara munhu iyeye kana kuti vanhu ivavo. Then takabva taenda tikabva tinorakidza musikana uya room iyoyo ndokubva tazodzokera zvedu. After tapedza kubika, amai vakabva vazotora chikafu ndokubva vazoenda nechikafu chiya vakabva vanopa musikana uya. Then after mazuva ndo patakazonzwa amai vacheti vainge vachida kuti musikana uyu ange achizotanga kushanda pamba pedu ari musikana webasa. Ndingangoti ndiye munhu oga akangoshanda pamba pedu semusikana webasa. Pamba pedu sezvo paingogara pakazara vanhu, dzingava dziri hama kana kuti vatorwa. Saka there was no need yekuti pamba pedu paite musikana webasa, nekuti hama zhinji dzaamai vangu dzaigara dzakangozara pamba pedu, vazukuru vana amai nini, ana mai guru. Saka pamba pedu mabasa taitoita zvekurwidzana kuti tinge tichiita mabasa. Ende isuwo mumhuri medu amai vangu vainge vakazvara vasikana 4 nemukomana 1. Saka kuti titi paiva nenid yekuti pange pachiita musikana webasa painge pasina need as such. Musikana uya akabva azotanga kushanda, but akangoti atanga kushanda pamba pedu, then ndipo amai pavakazoti musikana uyu ndiri kuona kuti ane pamuviri. Then vachizomudana musikana uya ndokubva vazotanga kutaura naye. Ivo amai vakabva vazongodzoka vachichema ndokubva vakabva vaenda vakabva vanozvivharira kubedroom kwavo kuti amai vainge vachichemei hatina kana kumbogara taziva. Izvo musikana uya iye ainge audza amai vangu kuti ainge amitiswa nababa vangu pamuviri paainge akatakura. Iye ainge achiti pamuviri pababa vangu. Baba zvino ivo nguva zhinji vainge vachingogara vari kubharaki
Pavakazodzoka baba ndo patakazongotanga kunzwa amai nababa vachingoitirana noise vari mubedroom. But baba kusvika musikana uyu achizofa, ivo baba vainge vachingoramba vachiti mimba iyoyo haisi yangu. Saka amai vakabva vazotora musikana uya ndokubva vati ainge achifanira kuti ange achienda kunogara kuplot. Tainge tiine rimwe plot rainge rakatoita hombe. Musikana uya ndokubva azoenda akatanga kugariswa kuplot ikoko. But musikana uyu mukoma kunyangwe achizosvika mukufa, iye ainge achingosimbirira achingoti mimba iyo yaainge akatakura yainge iri mimba yababa vangu. Ende kuti nyaya iyi mukoma yakazofamba sei inotonetsa kunzwisisa, because musikana uyu akati aenda kuplot ikoko haana kana kuzomborarama for more than 2 months. Takazongonzwa zvichinzi musikana uya ainge atemwa nenyoka akarara. Zvinhu izvi mukoma nanhasi zvinogara zvichingondishungurudza mupfungwa dzangu, nekuti a few days before musikana uyu asati ashayika, amai vangu vane mamwe mashoko avakataura ekuti nanhasi uno anogara achingondishungurudza, because ndakangokaruka ndasvika apo pavainge vakagara neumwe sawira wavo. Then ndikabva ndanzwa amai vachiti uyu ndiye munhu anotofa chete, nekuti musikana uyu kuplot kwedu ikoko ane umwe munhu waainge akaudza kuti kana vabereki vangu vakaramba mimba iyi, then iye ainge achida kuti ange achienda kumapurisa kunomang'ara. Saka amai nababa vainge vava kutya kuti kana kuri kunzi musikana uyu akaenda kunomang'arira baba, sezvo musikana uyu ainge ari under age, then baba kana vakaonekwa kuti zveshuwa ndivo vane mhosva, baba vangu vaikwanisa kuzodzingwa basa zvese nekuzoluza penjeni yavo. Saka baba semunhu wekuti ainge atovawo padhuze nekuritaya, ndakabva ndanzwa amai vachiti izvozvo hazvibviri, kunyangwe kuenda kugehena kuti ndinge ndichienda kunotaura naSatani, inini ndingatozviendera kugehena kunotaura naSatani kuti pfambe iyi inge ichifa. After ndanzwa mashoko iwayo, musikana uya mukoma akabva azongoshayika zvainge zvisina kana tsarukano. Musikana uyu akati afa, sezvo tainge tisingazivi kana kwainge kuine hama dzake, musikana uyu akabva azongovigwa kuplot ikoko. But kusvika vabereki vangu vachizofa, gore negore vaigara vachingoenda kunoita chivanhu paguva remusikana iyeye. Ndo imwe advice yandiri kuda kubvunzawo kubva kune vedare kuti nhai zviriko here kuti kana imimi muri vatorwa munotosvika pakutovakirira guva remunhu. Musikana uyu mukoma takangomuviga tiri tega paukama, ende hatitombozivi kuti musikana uyu iye ainge achibvepi. Aiva asina chitupa, asina kana birth certificate. Musikana uyu paainge ava kugara kuplot rababa vangu, iye ainge ava kurara nevamwe vasikana vaviri musame room. Saka vasikana ava ndo vakazoita mawitness kuti zveshuwa musikana iyeye ainge akatemwa nenyoka. Ende ivo vasikana ava kana ndichiri kurangarira vakati nyoka yacho yavakaona kuti ndiyo yainge yamutema, hanzi yainge iri type iya inonzi puff adder, ndo yainge yakamutema nyoka iyoyo. But handiti mukoma zvinonzi kana nyoka ikaruma munhu inoonekwa here. But vasikana vaya ivo vakangoti takangoona kuti pane nyoka yainge yakanamira pagumbo rake. Then patakazobuda panze tichitiza tichida kutsvakawo vamwe vanhu vaikwanisa kutibatsira, tichizonodzoka mumba takabva taona kuti nyoka iya yainge isisimo mumba. Then vashandi vababa vakabva vazofonera baba vachibva vavaudza kuti vange vachienda naye kuchipatara. Achinosvika kuchipatara musikana uya ndokubva azoshayika. But vamwe vashandi vababa vakabva vazosara vachida kutarisa kuti nyoka iya yainge yatema musikana uyu yainge iripi. Ndokubva vazoburitsa property yose yainge iri murumu umo maainge atemerwa
vatorwa nenyoka yacho iyoyo, but after vaburitsa property yose, kunyange isusu patakazoenda ikoko property yose yainge iri panze, but nyoka iyoyo haina kana kumbogara yawanikwa. Saka zvinhu izvi mukoma, kunyange inini ndinotoshayawo kuti ndobvunza ani, because ivo vabereki vedu vose vakasvika mukufa vachingoita chivanhu chavo. Vaingoti gore negore vaienda kuplot ikoko, dzimwe nguva vaititora isusu tobva taenda kuplot ikoko tichingoita sekunge tiri kungoenda kunoona plot radhedhi, but taizoti kana tasvika kuplot ikoko taibva tazofamba tichienda uko kwainge kuine makuva. Plot ikoko kwababa vangu kwaitova nemakuva evamwe varungu avo vainge vambori varidzi vepurazi iroro risati razotorwa panguva iya yekugovewa zvekare kweminda. Saka ikoko kumakuva evarungu ndo kwainge kwakazovigwa musikana iyeye. Then kune rimwe divi kwaivawo nemamwe makuva awa ainge ari makuva vanhu vaya vainge vachingoshanda mumapurazi, but vazhinji vacho vari vekunana Mozambique nekumalawi. Saka vazhinji vacho vaingotiwo kana vakafa vaibva vangovigwawo mumaplot imomo. Saka isusu taizoti tikatorwa nevabereki vedu taibva tazoendeswa paguva remusikana uya. Baba naamai vangu handizivi kuti imhodzi dzei dzavaipota vachitipa kuti tinge tichisima padhuze nepaguva remusikana iyeye uyo ainge akashayika achishandira vabereki vangu, but mhodzi idzi pane kamwe kamudyariro kacho katainge tichinzi tinge tichidziita. Taiti tikatanga tadyara nechekumusoro uko kwaakavigwa musoro wake wakaiswa, then wobva wazouya wobva wazodyara kumakumbo ake. Mhodzi idzodzo mukoma dzaisambomera kana kuita sei, kunyange nguva iya yekuti mvura inenge yava kunyanyisa kunaya. Taiti kana tikaendeswa ikoko nababa vangu waiona kuti mamwe makuva anenge akatovharwa nemasora, but guva remusikana iyeye rainge rakangoita kunge paruware, so paingomera tusora tushoma kusaziva kuti mhodzi idzodzo ndo dzainge dzichisakisa here kuti paguva remusikana uyu pasanyanya kumera sora rakawandisa. Vabereki vangu vakazosvika mukufa, but vasati vafa amai vangu vakabva vazoti vainge vachida kuti paguva remusikana uyu pange pachizovakirirwa. Saka nanhasi uno paguva remusikana iyeye pakangovakirirwa nezvitinha so, ende musikana uyu kunyange kwaanobva kwacho tainge tisingatombomuzivi because akangouya pamba pedu achingoita kunge street kid, so kusazivawo kuti ivo vabereki vedu vainge vakaudzwa here nemusikana uyu kuti iye kwaainge akabva kwainge kumbori kupi. But iye musikana uyu kunyange nguva dzaainge achishanda pamba pedu kuHarare uko haana kana waainge akamboudza kuti kwaainge achibva before asati ashandira vabereki vangu ainge akabva nekupi. Mukoma, advice yandiri kubvunza ndeyekuti zvino vabereki vedu zvavakazosvika mukufa ende ivo vainge vachingoita chivanhu chavo, havana kana kumbogara vatizivisa kuti chivanhu chose icho chavainge vachiita paguva remusikana uyu vainge vachichiitirei. Baba vangu vakangokaruka vangotsakatika mutsaona, then amai vangu vakangorwara kwemazuva mashomanana ndokubva vazotongoshayika. Saka hakuna kana akambogara awana mukana wekuti ange achiziviswa nababa naamai vangu kuti zvose izvo zvavainge vachitiitisa apo patainge tichiri vana vadiki, zvekuti vaititora vachienda nesu kuplot kwavo, then tobva tatanga kuita chivanhu paguva remusikana uyu zvainge zvichimboitirwei. Izvezvi the only disturbance chandingangoti ndo chandakaona kuti it is a negative thing chinopota chichiitika mumhuri medu ndechekuti mwana uyu mukomana oga akangozvarwa naamai vangu ane dambudziko rekuti mudzimai wake dzimwe nguva anoti kana akabatira pamuviri tinobva tazongoudzwa kuti mimba yacho inenge yatsakatika. Pari zvino vana vatingangoti akazvara then vana ivavo vakabva vazongofa vasati vasvitsa kana 2 months, vana ivavo vatatu, but iye zvake ane vamwe vana 2, 1 mukomana 1 musikana, but musikana wacho uyu mukoma wega unonyatsokuona kuti mwana uyu
pane zviripo zvinopota zvichiitika paari, but sezvo isusu tiri maKristu tinowanzoti mwana uyu kana akada kuzama kutanga kutaura tinongoti idhimoni riri kuzama kumanifesta, because dzimwe nguva anenge achiita kamwe karafu, so then tinobva tatanga kungonamata tisingadi kana kumbonzwa zvacho zvaanenge achitaura. Ndiri kutotsvakawo advice kuti pakadai tozvifambisawo sei, because iyi yekuti tinge tichiti tinoenda kana kuchivanhu izvozvo it might be a no-go area, because as a family we are people who are very prayerful. Kunyangwe sekuru vedu vakabva vatotiudza mushure mekunge tambozamawo kutaura navo tichivabvunza kuti ko izvi zviri kutaurwa nemwana zvingava zvichirevei, ivo sekuru vakabva vati siyanai neizvo zvamuri kuda kuteerera, chingozamai kuti munge muchinamata musateerera madhimoni achitaura, because kana mukateerera madhimoni achitaura anokwanisa kuzokusvitsai kure. Sekuru ivavo vainge vari hanzvadzi yaamai vangu, vakazosvikawo mukufa. Saka tiri kutotsvakawo advice kuti pakadai tingapafambisawo sei. Hei vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mwana wehanzvadzi yangu anomanifesta, please advise us. Hei zvakangooma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section vedare, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.